Happily married, hello? Private number, hello? Taurirai pasi handisi kuzwa ba. Ndati kwidzai izwi tizwanane ndianiko? Tsitsi, mwana wanzvadzi yangu wamuka sei? Kwakanaka here wakangouna taura zvinonzika tsitsi, ita kuti daku ndione kuzorora handiti. Ndabva kunaiti. Nyaya yeValentine ndo yabva yakupa pressure kudaro. Ndichataura nababa wako iwewe. Hanzvadzi yangu tikunamatire mweya wa pressure ubve mauri. Musi umwe chete unopfuura, musi wa 14 ukasvika wopfuura. Pose kunoka kuchipisa, maruva achasvava, zuva richapisa, machokoleti achameota. Saka chii chingakunetsa mwanangu? Une mukomana wauri kuda saka. Ane munhu wake saka. Ipapo ndopo watoita era, hakuna munhu ane munhu ndewa Mwari. When they said nothing will come between us, iwe mwanangu bvuma kuva nothing, ini ndakabvuma kuva nothing. Dai ndakada kumira zvekuti munhu ndewo munhu kana murume wangu ndisina iwe. Anokubvunza kuti waswera sei? Ko kuti wadya here? Ko kuti good night. Ndo rudo rwacho kanhai mwanangu. It's like opportunities knocking on your door. Instead of letting it in, you are adding another padlock on it, mwanangu. Let it flow. Hakuna munhu, where is it written thy passage shall own a person? Unotoona kuti kapo yaina kufitana, bvanganyura uchipinda ipapo. Kune makapo asingaenderani, pinda ipapo mwanangu. Usanonokera kogeti. Baba mukuru wako vakuya mwanangu. No, aiwa ndo zvakatongoita, ndo economy yeZimbabwe, but basa unoriwana chete. Tichaedza kuti tikunamatire tibati nezvazvo. Ndombobvunzawo masahwi rangu kana uchikwanisa kuwanira. Alright doti, my daughter. Alright doti mwanangu. Doti, my daughter. Haiwa zvakanaka. Tichataura nababa mukuru wako tibate munamato. Asi zvinhu zvinopfuura. Mwanangu.